Must I say the Dark Secrets family, I hope you are having a wonderful Independence and Good Friday kumatimana. Inyika kwa muri vedue. Alright, regai tipinde munyaya. Tete makasimba here ndaishandira imwe mhuri ine zita rinozikanwa muno muZimbabwe. Kandotaura vanhu vane mari ava vanoverengwa. Ini ndaive ndiri domestic help pamba apa. Taishanda takawanda pana chef akangomira kubika koti anoitawo laundry koti iniwo ndinoklina mumba kozotiwo vapadza tisingaverengi manene. By the family being wealthy taibatwa zvakanaka hedu handidi kunyepa hapanga pasina rusaro. Chikafu unlimited unotanga uchakara wozopedzisira wachitarisa wifi munhu wese aine access. Ndingangoti pavashandi vese vaivepo ndini ndaiita kunge spider, ndaipinda maroom ese, ndaipinda ese maroom. Saka ndakabva ndazvodiscover kuti mumain bedroom evarungu mangu maigara sefa, yaigara yakazara mazakwatira emari. Ndakaita homework yangu ndikaona kuti mumaster bedroom mainge musina makamera tete. Ndaive ndatobatwa nemweya wetsvina, ndainge ndafunga parefu, ndafunga kunokora pasiri pangu, asi ndainge ndasvudza kuti ndainge ndisinganokori yose kamwe chete. Ndaizonokora mbichana tete kuti pasaita kana anondifungira. Chiro vaifungira vaizobvunza ani pane vashandi vanopfuura 8. Ende ndaizoramba masikati machena. Ndaive neadvantage yekuti pavashandi vese vaivepo ndini ndainge ndagara kwenguva yakareba ende vainge vasina kumboshaya chero mindi ravo chairo. Saka ndaizotanga kudzidzira kuba nhasi. Ndaiziva kuti chero zvikanzi suspect ndainge ndisingawanikwi paliste. Ndaizoba mari iyi mbichana ndichiichengetera pasi pemhino dzavo chaipo. Plani yaizoshanda. Saka ndakazonyatsofunga kuzomora mari mushure mekunge imwe client yavo yava ne$120,000 cash. Vatete vamwe vangabvunza kuti waiziva sei kuti mari iyi yange yakawanda kudaro. Pakasvika client yevarungu iyi unongoziva maopen plan ariko mazuva ano. Ndakanyatsoona madhama boss vangu vachisumuka nayo mari ndikaziva kuti vaenda mubedroom. Ende vakanga vachitaura. Ini semunhu aiklina ndainzwa zvese. Ndiko kunzwa kwandakaita kuti yakanga iri mari. Mangwana vaenda kubasa, ndakaenda kunoisa plan yangu into action. Tore zvekucleansa zvangu kuti zvisava obvious. Ndakatanga zvangu cleana mabedroom evana, ndichitomboimba ndichiziva kuti usiku wanhasi ndovata, ndapfuma, ndaiplana kuvhomora mari iyi mbichana. Pavaizozvidiscover ndinenge ndava kure chaiko. Nyawa ndakameka sure kuti hapana ainditevera kupinda master bedroom yainge isiri problem nokuti ndaigara upindamo ndichiita cleaning dzangu. Ndakatinya manhamba epasafe andaifungira aya apa ndichinyemwerera nzeve kusvika kune imwe nzeve zvakanaka kuva pano mani sefa yemari bhengeno tete asi manga musina kana cent aikaka. Asi ndiri kukanganisa kuona here manga musina chero chinonzi coin. Ndakatotarisa ruviri ndichifunga kuti ndiri kukanganisa kuona asi kwete ndizvo mari ikati wandisepi 120 yanezuro yainge yauya neclient yaivepi. Kuzotiwo mamwe mazimari avaigara vachiisa musefa. Ndaiziva kuti mari yainge yaiswa musefa hapana pamwe pavangaiviga mbombo uyezve hapana pavakamboisa mari mubhengi. Vainge vambotambwa nyowani mazuva agavhena gono from hero to zero. Ndo mazuva abviswa mazero pamari dzaiva mubhengi. Varungu vangu vakasvava. Kachero hazvo nyika yaita kunge iri stable zvekuisa mari mubhengi vainge vasingadi kuzvinzwa uye hapana pavaizofamba nemazimari akawanda vachitembei. Instead yekuti musefa mune mari tete mainge mune dehenya remunhu. Tete handina kukanganisa kuona dehenya chairo raitoratidza kuti rava netime ririmo. Pane chaiva chisiri right man. Dehenya remunhu vainge vari wanepi. Alright, tomboti munhu uyu aiva afa, skull yake vainge vakaifukunyura kupi. Zvaive zvekuromba here? Kana vainge vakaromba musoro wemunhu uyu waishandei? Ndiwo waivatsvakira mari here? Saka navaitsvaka mari zvichiva kuti mari yose musefa yaiswa musefa vaiva dehenya iri here? Ndakapindwa nechando. Kana varungu vangu vaiva mubusiness rekuuraya vanhu vachitengesa maparts acho vachibhadhara komabodies acho vaizomaisepi. Ndipo pandakatanga kuvhurika brain dzangu. Mari vainge vanayo a source of money yavo yaiva chii. Ndakadzwa geti kuvhura ndikaziva kuti vadzoka ndikavhara safe ndikanyipira kubata asi hana yangu yange yorira pangu chaiko. Kana vainge vaziva kuti ndavhura safe yavo ndaive safe here?
tete ndakazama kuacta normal asi ndeve ndisiri right zvamuchose deep down dehenya iri raishanda sei, kakauraya here munhu akati achagara nawo pamba apa nekusingaperi, ko iniwo ndaizodii? Tete pane pamwe paunoresigna basa, asi apa ndakaona zvekuresigna basa vaida kuzoziva kuti ndashorei. Tete ndakangofuma ndakarongedza kabheke kangu ndikarova rodhi, handina kumbooneka. Asi kubva musi wandaona izvi tete, kugaraona munhu anondimhanyisa kuhopa achiti wakaona pandakavata, asi hauna kundibatsira. Hama dzangu dziri kunditsvaka, zviri kutondinetsa kuti ndodii, ndaifanirwa kumubatsira sei, hama dzacho ndodziwanepi, uye dehenya racho ndererani. Everyday ndinogarorota zvichinzi ndibetsere. Indaa kutonzwa kuti brain dzangu dzasira padiki diki kutacha nechandainge ndovhurirawo safe iyi kuri kuda kupfuma nekukasira here. Zvino yezvo ndainge ndapisira ndoenda kumapurisa kunoripota medha here, vachandibvunza kuti ndakaona ichiitika, zvainge zvisina kana evidence. Shuwa enda mapurisa ndosvika ndoti pamusha pangana pane dehenya musafe, kukana aizoti ndakaba mari yavo vondisungisa iyi ine malinks kupolitics, handizoitwi kanyama here, ndiri panguva yakaoma ndodii, ndotaura here zvandakaona, ndosunungura muridzi wedehenya ari kuitisa vanhu mari and risk kuurayiwa ini, kana kuti ndonyarara mumvuri wemunhu uyu woramba uchindinetsa zveupenyu hwese. Tongai nyaya iyi tete, zvinhu zvacho zvakaoma. It's a difficult position because ivo vakanga vaenda vane intention yekuda kunoba, vakasvika vakavhura musefa memunhu vakaona zvavakaona. Handiti hatizi kuti dehenya nderei, nderekuromba here, koyo mari yakaindepi, mari yakadliwa nedehenya rekakuti vakachinja mari. And the one thing that I know is kana uchishanda mumba une access to a lot. Zvafana chero nemusikana anoshanda panapa ane access, hanoti asingazivi. Ende zvechokwadi kana pane vanhu the most dangerous people, vanhu vanoshanda kumba because they know everything. Ndaiona imwe movie so I think yaitwa kuETV yeimwe family so yanga ine pane family yanga ine pala vachiita zvekupisa vanhu. Musikana aishanda imomo aiwirira, ukashandira vaiwe unohwirira zvinhu zvavanhu. Zvino apa taSimon totonga chiti aiwa iyi mhuri yakashata yakanoromba, imi maidawo kuba, makazviona sei? Anyway zvakaoma. Aya handizivi kuti munozvionawo sei, kwaitonga itiwe regai tipinde munyaya inotevera. Iri makasimbere tete mugore riya rakanetsa zvinhu 2007 to 2008 taishandiswawo neumwe murume businessman kubira vanhu zvinhu zvakasiyana-siyana. Handizivi kuti yaiva mushonga here, asi tainge tisingambobhadharwa mari ine musoro. Saka pakazoita opportunity tete tikazi nabusiness umweni uya kuri kudiwa musoro wemunhu, saka taizobudirira. Saka kana taizobudira taizopiwa kombe hairofu umwe neumwe yake. Ndakanzwa ziso rangu kupfuura ndikaona rugare mberi kwangu, iniwo zvangu kuita makombe musoro mangu ndaironga nekurongoronora. Ndaizorega kombi iyi yobereka dzimwe tete pasina nguva ngani, ndainge ndatozviona ndiri mbinga light. Ndakabvumira mudenga, takatsvaka mapanga edu akareba kuno nekoko, mabhemba akatesvera akarodzwa, kwaingova kuisa 1 blow pauro munhu onyarara kuti si. Kwekwana vanhu kwaiva kusinganetsi, taizotaimira mabhodha jamba aibva Zimbabwe achienda kuSouth Africa. Mazuva ava vanhu vaiva nemapassport vaive vashoma, so vanhu vaienda nepasaidi, ndipo pataizotsvaka mhuka yedu. Ini nabhururu wangu tainzwa ropa kunhuhwa mumhino riri fresh. Takagara takarinda zviya zvinoita shumba kana ichivhima nyamba, inomira padrinking hall panouya mhuka kuzomwa mvura, then yoti kwara kwasho yakananga pauro yonoti dzvi. Takatanga kuona group revarume vaidarika, avo kwete vaizotikutsirana avo kwete vaizotikutsirana tikarohwa. Varega vakaenda kumira kwakareba tete. Takazoona tete mudzimai wechidiki aiva akabereka mwana wake kumusana. Iyi ndo yaiva the perfect target manje, asi hauchenjedzi munhu anovhundukazve. So ndakaudza mai ava kuti ruti yavaitora tanga tamboona mapurisa eSAPS aipatrola, saka vaizobatwa vakakandwa mugomba kumba kwava kuvadzosera kumusha. Ndiwo mazuva tete amaiti mukabatwa neSAPS maibva maitwa hand over kuIOM, wopiwa paketi yebhinzi wodzoserwa kumusha. Kutoita vanhu vane tsitsi mubatsira kubata mwana kwakufamba chidistance. Tasvika pakanzvimbo kari isolated, ndipo patakati ngatibhomirai pano tizorore. Mai ava vaiti vanobva kwaChivi. Bhururu wangu akatora bhemba raiva musaga muye kwava kuudza mai kuti vapfugame. Ipapo chero toni yekutaura yainge yachinja.
Panga pasisina mwana wekumusha chakadaro. Tete mai vakachema zvaisirisa ivavo vakadetemba kuti ivo kufa vainge vasina basa, asi vaikumbira kuti tiseve mwana wavo. Chero tainomusiya panopfuura navanhu vaizomunonga havo, vaizozorora havo vachiziva kuti mwana wavo mupenyu. Mai havaifunga kuti tiri kutamba maplaying cards. Vetatokangavara moyo isu mabhinya chaiyo. Apa kamwana kacho kaingochema zvino. Bhururu wangu akangokatora kamwana kaya ndokukarovera padombo, mwana akashaya instantly. Mai vakaungudza ivavo. Ndakabva ndatora bhemba ndokungoti musoro wamai vaya kamwe chete vachinowira kwakadaro. Ende businessman uyu aizofara tushiri nedombo rimwe chete. Takazotora misoro iya nemamwe maparts kwakuisa makula box raive nemaice. Mitumbi takaikanda murizi kuti idyiwe nemakare kwakufonera businessman wedu kuti tainge tawana order. Chaive chasara kwaive kuti acollecte achitipa makombi edu sekutaurana kwatainge taita. Takasvika panzvimbo iya yatainge tataura nabusiness person angauya. Business person dololo. Takafunga kuti paita madelay aizotibata kana chinga aita free. Muzvina business uya haana kubatika. Apa tine cooler box rakazara mabody parts. Takaona kuti maparts aya zvaatoshisha tikanzwikwa nemasniffer dogs taizosungwa. Saka takazongorasa mabody parts anga ava kushata taita kucherera pasi. Kombi dzedu dziya hatina kuzodziwana kusvika nanhasi. Tete apa tatouraya munhu seuku. Pakapera makore ngozi mudzimai iya yakabva yatanga kusutsa. Asutsa pamwana wangu Tendai. Aitanga achitaura semudzimai uya watakauraya. Obva atanga kuchema semwana obva ati zii. Pakuti zii paya tete ndaizoziva kuti ndipo pakafa mudzimai wekwachivi. Tendai akabva asimuka ari chawiriri kwakunozviwisira mutsime. Vanhu vakasara vozama kumubudisa mwana chatova chando. Mwana akachengetwa. Papera mwedzi mitanhatu tapona aizvitambira pachivanze. Pakangobva mombe yakachaja kudanga ikasvika ikatunga mwana achitamba payadi. Mwana haana kurarama, mwana akashayika. Ndipo pandakaziva kuti chandaive ndadya chaive chapfuka. Ndakaenda kuna bhururu wangu watainge taita chivi ichi naye. Ndakakwira bhazi ndikasvika pamusha pabhururu wangu ndikanzwa kuti ainge akazvisungurira, akatoviga, aiti ari kunzwa mwana achichema munzeve dzake. Raiva gwara, saka kuzvisungirira aida kuti ndigodi ndega. Taiva tag team, saka akachuza the way out. Ndakanotsvaga godobori ren'anga raizikana kuti riuye rigadzire musha. Vakauya sekuru vakati aifanira kuenda kurwizi kunopumiwa mhepo yacho kuti idzokere. Uye vakatiti patakauraya mukadzi nemwana uyu taifanira kumwa ropa ravo risati ratonhora. Tovati muri nyama, saka tavakukudyai zvainge zvisinganezi. Kumwa ropa remunhu riri fresh richipedza handisati ndambozvinzwa ini. Mukati sekuru ava vaiziva zvavaita here vaida kutipedzera nguva. Takaenda kurwizi nevana vangu vaviri vainge vasara. Takunda ainge atova sijaya natariro mwana sikana last born nemudzimai wangu. Takaenda kurwizi kuya tikanopumiwa. Godobori achiti atonhodza ngozi iya nemvura. Saka taifanira kuchidzokera kumba, asi tisacheuka zvikatafika kumba. Zvakaitwa zvese zvikapera tete. Takangozoti tasara neabout 50 meters. Tariro aiva mudiki aifambira mberi. Akabva aita senge avhunduka ane chaona mberi kwake. Kwakuita U-turn kwava kumhanya achidzokera kwaabva. Finish. Zvichireva kuti tete dare iri rainge rakadhakwa. Tainge tapedza edu nguva. Zvinhu zvacho hazvidi kudaro. Godobori akarongedza maturusi ake akaoneka. Ndainge ndotodhauta kugodobori wacho. Aifanira kumeka sure kuti zvinhu zvakadai zvaisaitika. Ngozi iyi yakazosutsa pana tariro ichiti inoda kuripwa nemombe dzinotsika 40. Ipapo yainge isiri secret yekuti ndainge ndauraya munhu nekuti zvaitika pamusha pangu zvaiomesa mate mumukana. Manje mombe 40 ndaidziwanepi? Ndaitovawo tsuro yemubhuku yaifamba kana mapeji emubhuku avharwa. Ndaingoona mombe mbiri mudanga dzataisunga kana tichirima.
apa dzaita senge dzakaroiwa, chero zamu rinosvodza hadzi yangu yanga isingaiti. The rest mombe 38 ndaizodzova nevi. Ndakaapproacha business wekuti pinza munyatwa dzese idzi tete kuti andibatsirewo chero nepaanogona napo. Business person akabvunza kuti aindibatsira sekuti ndaive ndakamira here. Akaka munhu anochinja wani kunge weather. Businessman aiti ndainge ndisina kudeliver order sekutaura kwatainge taita, saka hakuna kubatsirana kwataigona kuita. Akati hapana anobhadhara asina kushanda, saka ini ndaimbotembei. Nobva waita wiki chaiko, hama dzainge dzisingabetsere vachiti aita chake ndiwo mbarume, finish, dai ndakaziva aitungamira. Mwanakomana wangu ainge abva zera akapindira mai wake mudzimai wangu akavabata chibharo. Mudzimai wangu tete akatadza kuzvigamuchira kuti mwana wawakabereka angavabata chibharo kwakumwa mushonga wemakodza. Ndiye ramakadya. Tete ndava nengozi 3 mumaoko angu, yamai nemwana wavo kuzoti yemudzimai wangu akazviuraya mumusha mangu. Tariro musikana ava kungozviwisira pasi umboti zii akadaro kwechinguva ozomuka. Ndava kungogara hana iri maoko kokana akazviwisira mumoto kana mvura inopisa. Takunda paakaona kuti aita mhosva yekupindira mai vake akabvatiza pamusha. Izvezvi ari kutsvakwa nemapurisa. Tete mhuri yapera ndakatarisa. Ngozi iyi iri kupedza mhuri yangu 1-1 ende utsinyo hwacho kupedzisira neni kuti ndinyatsonzwa marwadzo acho. Zvekutsipika zvakaramba. Ndaifunga kuti ndichapfuma zvose zviroto zvekuti ndichava mbingalaiti zvakaparara. Mumaraini hapana anoda chero kutaudzana neni, kwaye hatitaudzani nemonde akazotiuraya takavarairwa. Pese pandosvika tete vanhu vanobva vasimuka voti mwando. Kana pano pachirongwa pane akashaya hama yake 2008 aive mukadzi wechidiki aiva nemwana mucheche. Ndapota ndinokumbirawo mundisanganise naye. Mukadzi aiva akapfeka tope green nesketi yellow. Ndizvo zvandichiri kurangarira achiti kumusha kwake ndekwachivi. Ndakazvipira hangu kunosangana nehama dzavo ndinobhadhara chero zvikareva kuti ndoruza musha wangu ndichaita plan. Pamusha pacho hapacharevi chinhu. Tariro urwere hwake handifungi akararama. Ndiri kukumbirisawo vagari vekwachivi kana pane ane hama yake aizama kuroza bhodha kuenda kuSouth Africa aine mwana asina kudzoka, ndapota ndisanganise nemhuri iyoyo. Apa dai ichiri kusutsa ndaibvunza mibvunzo ndikwanise kuwana mafambiro nekugadzirisa nyaya yacho. Manje mazuva ano zviri sei? Zvandichavigwa ndichifema naiyoyo. Batsirewo hama yenyu. Ndazotambura ini iyo nyaya yekushandiswa iyi. Izvezvi ndindava kutambura. Ngozi haitevera akatuma inotevera iwe nyakuita. This is our very last story, and one thing about people when they do things vanoita see after that vane vakuda kuigwa tsitsi. Mukoma vari kuti iwo zvandichadovigwa ndiri mupenyu naiveduwe. Asi havana kuhwira tsitsi mai vakapfugama. Ndine vana veduwe. Ndoziva kuti vana mai nana baba vari kuona pano mune vana. Imagine kamwana kenyu kacheche kachibatwa kachiroverwa padombo kubva katiziro. Kuda vakazvita vachiri mukomana zvinhu zvakaitwa kare kezvo. Kuda vanga vachiri mukomana vachiri mudiki. Handiti vavasati vabereka. Handifungi kuti bhinya charo rinomhanyisa munhu anenge ari munhu ane family. Kana une family, you go think of your child achiroverwa padombo. How would you feel? Ndaradziwa fana. Ndarwadziwa. Ndo zvandingangotaura. Vanhu vari ruthless. People are ruthless. Vanhu vane mwoyo wakashata. Mukadzi agochima kuti vedwe vana vangu chichorai mwana wangu mamuse yake kuroad. Motanga kutouraya mai vakatarisa. Mouraya mai. After that what? Kuita runya rwenyoka inoruma chinhu chisingahli. After that why did you kill her? Killed her for what? Kombi dzacho dziripi? Vanhu ngatidzidzei kusangotumwa kuti kundamusara svike uraya vanhu mutivigire momani. We know the difference between right and wrong. Handiti ngatidzidzei kuita zvakanaka. Edwe ndinokutendai nekuona kwamaita muveneso rakanaka. Mufare zvakanaka muchipinda mugowera. Aiwa tinge tichingori pano zvedu hatina kwataenda tiripo zvedu. Ndinokutendai muveneso rakanaka. Ndatenda. Bye bye.